Hello viewers, welcome to my channel. If you're new to this channel, please subscribe, press the notification bell so that you cannot miss our next video. Kuna waka subscribe wa dhalo tumutende na disi growing iwa mnotipa ndi mnotipa simba utrabe chendera mbele chiku igrenyadza kasea na sea na zina tutra pa ma social media platforms za kasea na sea tango hapa Facebook, Instagram, Twitter, kanipa WhatsApp nyayati na yo nasi taitula pa page ya maititi iyo yengu waka nyora caption ya wakati we had our fun together, no down moments with you. The 8 months I have known you, I have absolutely no regrets. Now that you have to go, I am gonna miss you so very much, but I know you are going to prepare for us, my friend, my husband, my everything. Thank you for making me the happiest woman in the world. I love you, my Obina. See you soon. I caption wala inyora pasas pacha chibwa isama picture. Isama picture kati one day. Avo iwo na Obina. Pamochiti newa na wo vaskana vairi. Mapicha ya atorwa hembe dzakafanana ma vasikana vakapfeka madrezi, amai vakapfeka trouser ore yellow ne top ye blue mwechete na Obina. Mapicha yanga chiratidza kuti imhuri inofara chaizvo, zvese zvavari kuita they were so happy in their like in their life. So zvakadaro manje mapicha azenge akutendera pa social media yese mapages mazhinji andada se andinge ndichiona ndaichiona ma pictures yayo achidi achitenderera pane ma caption akasiyana siyana asi iyi yandazoona ine ma comments andichazoverenga ndaiona pai pa Zim Celebs inge ine caption yakanzi loving the colors Mr. Obina and my TT's kids looking absolutely beautiful. So zvakadaro badati since aswera achitendera rega ndimbopinda mucomment section ndimbonzwa kuti vanhu vari kufunga kuti kudii ne this relationship inoti apa pepa ne picture yani yevana vamaititi vari 2 nemuna Obina. So that vanhu ndamboda kuti ndizwe kuti vanhu vari kufungei nei ne this pic yatumirwa ipapa and why they picked this one only and yet pinga pane mapics akawana tofunge ngasvika kana kuti ku 10 or more. First comment ingechiti there is no more everlasting happiness in this lifetime, so enjoy that little time that you get. I support you, my titi, to the fullest. Imwe akati absolutely beautiful. I support them the wholeheartedly. Mwakati, may God bless them. To those judging my titi, time is now to drink water and mind your own business. Zizo is the past of her and of her, please. Sorry, my girls, every year you step dead. Vangwa wow. The next comment ukatedzera ma keyboard warriors haupindi murudo vamwe stress yenyu ndiye kuti vamunodanana navo havadi kubuda pachena vanotonyara kunzi ndevenyu siyai munhu kwanai munopenga imi. And the next comment says uye bodo nezuro ano havanzi dedi ndizizo nhasi uno ndi Obina. Chifambi chacho hachina brain, so unodzidzisei vana vako manje muri iyi haisarenda zvangu. Mwakati saka vana ava vachakura vachiti baba ndiani Zizo oro Obina. Mwakati wave nevana kudhara Obi ha zvinodakadza izvi. Regai ndibve ndatongotora mukana uno kukutaridzai zvakaita zvinhu zviri kunhu. Apava paiswa picture yani ya Obina achisekerera. Obina vakuitiswa yese yese nekuti hauna mapepa apa wakajambiswa negonyeti. Vamwe vari kudaro apa. I just hope he doesn't break the heart of these two little souls like what Zizo did. Ndo zvimwe zvazvi zvatinedi teingoshuvira kuti at least if he is genuine, I'm so happy for this family. Rudo rwangu arambe chendera mberi and everything they are doing, but with the maturity with Obina, I atisingazozei kuti vanhu vanenge vachifunge mumwoyo mavo, but at the look of it and ukatarisa wako Obina munhu wekuti munhu hamukuru hachisina zvekuda kana kuita maexperiment kunge vana Zizo. Vana Zizo nguva chiri vanadiki, he had a lot of things to experiment and what like he has to jump from one place to another. Enge asati to the fullest kana kuti angadeya kuti ita settle down. So with Obina I believe I just stay in this relationship for quite some time. Some of all you are saying nonsense panu are going through the worst in your life, yet you are here finding redemption bed mounting someone who is enjoying a life. He too self-raising rather than self-boasting and less of classic family men. He isn't even hugging these two little angels.
Is it composer? I found out one picture of a governor or what, but from the looks of it, he is comfortable with it. It's better to be a stepfather rather than to be an absent father, by the way, looking good together. No, my comments are Tawana Pachi, find this pic or pane this post, our post by Facebook. You ever know my titinani, na stepdad or obina. Iyo yawa ya tumiro na mai wacho pa page pao, but ya zengi ya kutendera.